Nawe chikombera, wambozvicherechedzawo sei? Mbwa muno muribe kana munhu mubodzi zvacho akafundira. Haiwawo. Kufundira ndokuita seko fireman. Taurai zvinonzwika panapa ndokuponjeletai mukada kuita mutobvera panapa. Ndati mbwa muno mudisi chete tikita nengwano wabuda mumba chaimo. Shena navanhu vari muunoka varita nengwano varara vachifukura makuwa kuita nengwano wabuda mumusena. Idi hui. Vanotambura vanhu ava mukoma wangu maiziya. Ko zvinhu zviri pasi kamukatipoti kandiri kana mazogara mukoma wangu. Ipapo wabhukodoke bamanduwe. Asi nayo chikombera. Dhiri redu razotipinze bairi panyanga dzamushore. Tetekera ndikunyepe chombanje. Maya Germany mirai tidyeka. Ndakatozoona kuti mazheta atiri kuita malaitazi. Kunotori nembavha dziri kuba mabhiriyoni kunzoko maiziya. Ya ndizvozvo. Paribe munhu kana mubodzi zvacho anofanira kuva achitibvunza nozo $500 iyoyi. Ukuzero kuti kuna vamwe vari kuba maziku goridhe maziku kg akaita kuwanditsa. Zuva nozuva kwachipinda munyika wachipinda dododo. Isu tondotora kuti ma2 cents totoda kuzoti kwai nyongono kutodini. Ndopa patinozobanzura vanhu pahe woti kwai takaipa. Ndizvozvo kaJermany. Ko makazoita seko nekamuzukuru keke kuGabuland. Owo. Tetekera ndikunyepe chombanje. Zvasikana zvimotozwa neyesu isusu. Imana chikombera muchiribe moto mburugwa umukaimi. Makwari wakarekare nobhurongo nomakabe zvamunorowazve. Ndipe me Oshers 1 net chete kana ndisina moto mburugwa ndira kuti uone kuti after 9 months avazvare mwana netenga ane rasta mumusoro here. Mukoma wangu kana mazogara ini ndiri ngwele mulonyeni maiziya. Kufukafa kufa kana kufenda. Nyarara iwe nyongo. Izvo ndakazoita paika muchombanje. Ndaenda kamuchida kuona kamusikana kai. Ndodheri yadana takashandisa stereki. Tine takachera makuya anenge 27. Saka ndaitwa notumasenzi mbichani. Wakabva waita sei Ingrid wakakatsukunya? Manduwe. Ndewe ndakafonera kamune nchiti ndikasvika pana Crips Piper siya soko buda kamutosangana ipapo. Ndakati ndichisvika Piper manduwe kudoringirira. Ndione wara. Kudokwira pakatombo kudotongoresa. Ndione 00. Kudedza kuti dzakamuridzo kudedza ukafonere ndione haidi gogogo. Kwabva ndatodini pai chikombera. Rust hamuna nyaya ptsek manimi kufukafa kufa kana kufenda waiziya. Aya ndoma one king mani murungu ari kufona. Daireyo chikombera ndiwo wakandifuririra iwewe. Wangu ukwane maniwe handisi kana kutomboda kudaira foni pakaipa pandomudza kuti kudii. Saka kata kamunai manduwe handetopa kamotai kukaseu chikombera zvinogona kutoendiwa kaipapapa zvopera musheba izvi. Aya ma1 manje aya kufukafa manje kufa kana kufenda topabuda here apa. Pakaipa. Yeno manduwe ndati handei. Yes kan Oshomole wamkasei. Bo maitadi. Mukita sei? Ndiri boyini. Uri sei iwewe? Zviriko zvimaitadi. Hazvipere maziya. Wabva wamukira kuuya pano kwakanaka here? Ndachitongobva zvangu pamashops apa. Saka ndangoti gandarike nchiti dha. Ko edu mamishani kama1. Zvagara hazvipere. Okay, madhiraiwo tombomira zvako. Titoriwo neBP yedu pano isu. Takapindana nema1. Ko senior vari kupi? Vabuda ava. Pane nyaya dzavari kufambira. Tiri pama1 sha. Ngoti nyaya dzacho dzinonetsa kuudza vanhu. Mawaniko maitadi. Mache munotofanira kutaura kamaiziya. Masina makamachengetera mwoyo ka hazvipere maziya. Futi you won't understand. Uchiri mwana mudiki Oshers. Chimbondiedzai maitadi moni. Mukaona kuti chiinini. Munogona kungondisaisa nenyaya kabhodhi kangu akamera ndibogulai naye. Ndine bhodhi 323 ka but engine iri pandiri ndeye tractor. Ndine wangu madhamu ekufaji kwedu vaiva kuda kutorambana nemurume wavo. Ndakatowadedza ndakabvunza kuti komeye muchii. Hede Oshers wakutanga ka. Maya maitadi hazvipere izvi. Inzwaika ndakatozovagarisa pasi ivo nemurume wavo ndakatoonesa maadvantages emarriage ndakavalaina vakatozowirirana pai kozivaika Jesu akaita mudzidzisi wevanhu vakura ne12 years chete. Saka iwe wakuda kuzviita Jesu laitera apa manje. Serious ndikutokulainai maitadi ndakatozovagarisa pasi pepe vakataurana vakawirirana nenini hazvipere maitadi kana mazogara. Okay, so the thing is takatenga mota nyowani musi unoyu kumadhili. Saka mota iye iri kutaura sha kuti kwandiri kuri kupisa makandiurayirei ma1. maitadi zvopera here izvi? Zvazvipere manjezvi. Saka makaita sei mota yachona? Takatongoidzosera kumadhilazi achona ikoko. Hameno sha ma1 chaiwo. Mukaona kuti chii madhazika. Ini ndiri ghetto youth. Ine ndakasakulainai banga ka ndendisisiri inini. Ndonzi madoko wani inini. Senior kwavari kuAustralia kwanombopota vachigara uko. Hamuoni here kuti pane hombe dzavanenge vachivhura ikoko. Timu rediaspora rinonetsa here. Vanenge vachichekeresa vanhu vari ikoko kuti masina avaende kumberi. Maziya. Saka kuti baba tadi. Maya. Ini nangu handisi kuti chii kana kuti chika. But be careful about team rediaspora here. Munogona kutogara nemunhu anenge akaromba ka. Problem vanhu vanenge vachiudzwa. Dananai nemaghetto youths. Havateereri. Hazvipere izvi. Yo, manje kana zvakadaro ndomuramba shem. Handigare nemunhu akachekeresa ini. Never.
kana mazogara zvenyu. Okay, sorry kuti asendako kudzoserei kumashure maitadi. Batadu asati aenda kuAustralia. Zidhende rakanaka rine remami naro here mimi. No, vakaritenga vatove ikokoshas. Mazvionaka. Timu rine richivhura hombe. Anyway, hatinda kudza kuti nindofa free counseling maziya. Saka munogona kuuya padhende pangu masikati. Then ndiri ndega every day. Ndobhuputa nchukupa advertise. Because handidi kubhaizai muri pama1. Hazvipere izvi. Adzimai madoka chete. Taswera. Ya, iwewe. Sadza renyu ndasiya ririmo mukicheni umu. Kana mane nzara moenda munotora. Ndauwe. Kwezvo ndazoita ipo paya kadzimai. Ndazoringirira kanchiti muchafona. Kudoringirira. Ndione warawara. Kutokwira pakatomo ndichiti pamwe network ndiribe. Ndione 00. Kudoringirira. Haidi gogogo. Ndanga ndichifanira kufonera chizvi. Handiti mati ndisakunetse mukabva matodza chikombera kuti aise song ya silent killer odzera volume. Saka munhu anoimba zvembanje ndiye akukosha kamumba munomu. Inini handisisina basa kababa Oshomoli. Aiwa badzimai, tetekere ndikunyepei. Izvo zvinoitaka ndanchitoti kamu. Hapana kana wani chaunonditaurira mwana wamwe wanzwa. Ndatozviona hangu kuti kubva pawana kabasa kawakawana ikaka wakutozoona kunge superior. Makutodanana kana vasikana vekukase uko vanopfeka magogo, vanopoda. Isusu ana mai Mbape nemharu paru dzedu hatichatomboonekwe. Aiwa varume, tinetakanita nobasa. Kusaidi kwatinoswera katoswera tichitaura nomakastoma muswero wese wezuva dododo. Kana toya kumba kunokuka tine chitodo kuzorora. Manje kana makudai kamunogarika chiremumbamo. Kana nyika yenendepi kana zvakadai he. Ndakuudza manje Ingrid. Remekedza vanodzika gomo paunenge uri kwidza. Nekuti paunenge wadzika vanogona kunge vari kwidza awanzwa. Amai wangu ini. Bosi wangu ari kufona. Ndichaonyepa kuti iwe nini. Warume soka. Matoparamura ka. Daira foni yako baba Oshomoli. Kurumidza kudaira foni iyoyo. Ndikudaira iwe nyongo. Yero. Bosika, izvo zvakaitaka ndiribe mhosva bachikombera ndo chakati kwai. No, young man, listen to me. Aiwa babosi, tetekera ndikunyepei. Chikombera ndicho chaka. No, young man, I just wanna say, mashanda stereki varume. Iwona chikombera, hamandaradza kuti muri mauto, hamunoshanda varume. Congratulations. Owo. Maita basa wena bosi. Amai Oshomori, nodzungura ako manje uchatodini. Haya, maseuzi angu atokwira. Pamazuva mashoma amatanga basa. Matochinja maseuzi angu pakaseo yangu. Saka mangwana kuseni motarisa ikokeshi yenyu. I'm sending you some bonus. Ya, izvi zviriyo manje izvi. Zvopera ba izvi kana mazogara. I tell that young man chikombera, I tried to call him earlier, akasabata phone yake. So ndichamutumira futi ikokeshi. Bosi. Ya, ndizvozvo. Gore rino. Yes sir, my elders mabva maita sei pedu pai. Fe yapindira hondo kondo shiri yehondo. Hatikeche-meche, hatimeche-keche. Rugare rwemapostori tichipinda tichibuda tikagara tobhema. Ndokuti tioneka. Right. Timuka. Zvino hazvina kana kutombomira bhoma ndiregerera timu rangu. Ndikutongochemawo nesapoti yenyu kazvinhu zviri pasi vatungamiriri. Honeka pedu pai makanoshare mavhidhiyosi kapafacebook timu rangu. Makanoona kamaadvert musingajambe ndokuti zvinhu zvacho kazviende mberi maiziya. Because mukashare ndokuti mavhidhiyosi edu kaite maviews akawanda pedu pai timu rangu. Manje mukasashare ndochi chakadaro chinenge ngozi ichocho. Then kuYouTube mabhosi angu musandiregerero please ka. Ndorangoti mungonobaya pai pakanzi subscribe. Zvegore rinoda kungoita miriyoni remasubscribers ka. Ndokuti ndioneka.